sei nhasi ndadzoka zvakare neepisode 8 yewadiwa wepamoyo rwendo rwadarika. Ndakaita review yeepisode 1 kusvika episode 7 yedhirama redu rewadiwa wepamoyo riri kunetsa izvozvo. Ukaenda paFacebook paInstagram vanenge vachikokomenda nezvewadiwa wepamoyo. Handiti zvazvo zvakanaka kuti mutambo wedu uri kufarirwa panguva ino yakarorina. Vanhu vakaita sei vari pamalockdown downlock yavo vachiita sei vachivarairwa. Zvakanaka sandaenda mberi regai nditi iyi ndo inonzi spoiler alert. Kana wanga wasati waona episode 8 yewadiwa wepamoyo kana kuti wadiwa wepamoyo yacho yese zvinoenda kumbomanya wondoona zvako filimu yacho rose wozodzoka ko unzwa kuti ndichati kudii pano. Handiti spoiler alert ndaganda taura ndizokuzonzi waita spoiler alert. Ndokubva paya taenda kundotarisa kuti chirega kundoona episode 8 yacho yadai kunetsa. Ndichisvika paya mwana ndikusvika within 2 hours papatova more than 1000 vacomments. Ndikati saka kumana zvinhu zvakaoma izvi ndichinopinda paepisode 8 ndichitanga kuona so nditanga panenge kutokaona mabhiko vachivhunza kuti Tawaz riripi mwana nekuzoenda apa bhiko rinotsika machira ya ma2-in-1 edu aya mwana rinotsika neshangu kunyasa kuita pachigeto chipedu chepe kuti chamwari ndo yatototamba kuno ukuoma Tawaz vakatovata vakatoti ndofunga ndikuwa heartbreak. Chirwere chinenge chinorwarirwa nevanhu vakati hatizivo mukoma bhiko vaya votodenzera kuti munoda kubreaka up nene here paushamwari zvinhu zvakangonaka. Asi ndichizotenda kuti uyu musikana uya chidona nanoku vanenge vachingova vese zvazoita kuti manje rudhendere rwevanhu hufunge kuti uyu chido uyu unenge unonzwira shugani Tawaz. Ndichizofunga kuti nekuda kwei vanhu vachiti chido unenge wakurwira sugar Tawaz. Handiti makomenti atandotoverengewayo zvikanzi nevanhu matekstira anga achita uyu chido uyu Tawaz utoti Tawaz unotekstira uchidaro mukomana weshamwari yako uyu nekuda kwei. Vanhu makomenti zvikanzi chido uyu akangofanana nani unosnitcha. Sati zvinhu kuda kwei tichiri pana chidoka heya uyu uya watekestirana orevera nemanoku kuti ndikutaura namai vangu iye achitaura nani nemukomana weshamwari yake tisingazioni kuda kwei. Ndobva paya uyu womukomana wake anenge achingozvidawo chido uya uyu wemumota utanda anenge achingozvifila nani stop tisingazivi kuti uyu rudo rwatendeva nderweshuwa here kana kuti rudo rwekungoti anoda kungoti womusikana kana ari panzvimbo papapo unenge achifanira kunge ane musikana nguva dzose hatizozivi iri idhirama. Saka maspeculations akawandisa. Vamwe vakati mani inonzani yetenda uya hatombokodzeri kuti anga ane bhebhiri hazviti. Tichasati zvinhu kuda kwei. Handiti ndokubva uyu vaya vaenda kuita sei vakasangana naye kira pepe vochitonzi toenda kundoona musikana kati ichi inozoka vanhu pavaikura vaya ndezvachaizvo zvambaiitika kunzi iwe ndiwo muchuchisi uya watumwa pepe woenda kundodana nekirikini. Asi kuda uyu chido anga asingazivi kuti uyu nokuwa topinda mushinyazi nani nevabereki vake nokuti wangu watotanga kufungirwa zvavakomana. Baba vanokundo mai vakanaka kana natompampu heya zvakanaka zvikabi uyu chido uya watumwa paya. Asi watumwa pepe wobuda pashe wokundofumura gure manje. Izvi ndo zvakanakidza chakanyanya kundinakidza hangu pana scenario yani yachido uya paakazotanga kutaura kuti ndida kuudza chokwadi usazondiblema kuti mukomana chaiye wanoku akadzoka. Tofunga kuti saka mukomana chaiye wanoku kureva kuti uyu Tawaz wanga asiri mukomana chaiye here wanga ari mukomana Hong Kong here wanga ari mukomana zhingazi here kana kuti chichaitika ipapo nokuti chido kati mukomana wako chaiye mukomana wanoku chaiye wakadzoka. Uyu place houdha ndiye Tawaz havana kusitora zvakanaka. Tawaz vakati munoda mai mukati muna baba namai vamo ndokuenda kunogogodza ndikati vakomana Tawaz vanga vatsamwa vakati izvi zvokuiswa muchuchisi pakati muchuchisi chido asi hapana kana chari kumboyasi kuita chiri kubudirira. Wakaenda oga paya ndo paakanzi nerudhendere rwevanhu Tawaz mambatora simbi iri mukati memarasha kwakutanga kuiruma nemazino kudai muchivanga kuta kuvanga kana kuvanga badza nemazino.
Handiti tikati vakomana zvivindi zvakirwa Tawaz atidi kuri vanhu zvakavhundusa vanhu zvakavhundusa dendere revanhu zvakasita kuti mumakomment section mazhinji kubva kuFacebook kuenda kupi kuYouTube vanhu vakamira Tawaz vakati Tawaz, you are the man of the moment. Tawaz muri men vemu episode 8 mazvivharisa kuita inonzi close the door and open the then run away ndozvamakaita Tawaz. Tawaz kutopindira pepe mwana ini scenario yekuti munhu waitaura izvo zvachiudza baba musikana kuti musikana wenyu ndinotomufara apa pamanje iye Tawaz wacho utoti mudhara kunayekera baba future father in law utotaura rudo rwake kukonfesa pamberi pevabereki vachido iye inokuya achipedza uchibvara wapasa achitisa comments manje ndiye akanakidza zvikana wangu ndinomaonepiko vanhu vakaita Tawaz vanhu vechikadzi vanenge vachishushuvira kuwana munhu akaita Tawaz unachiwazo kusatestify pamberi pevabereki vako kuti ndinokuda. Vamwe vakati vakomana zvaita Tawaz ndokunonzi kupinda mukati mechirugwi chinenge chine shumba wopinda muLions of Eden imo muya uchida kundotaura rudo rwako unorumwa zvine shumba dzachoni ziso rani rabata mupambori ranga rakangoti dheke kudai rakangobudisa zvaro kudai ichi chisikana chido chinenge chingodai so chichidziyaziya maziso chichipererwa neno ndakatorwa neshoko ndikatanga kutozvivisualize in real life kuti vakomana vanhu mumacomment section vakatanga kuti zvaitwa Tawaz takada kumbozvizama tiri nema tada kuzvizama zvokuti ndoda kunotestify rudo rwangu nekuda kunokonfranda hatiri kuri nema takabva pamba tichimanya kana nhasi makombiyuta asati apora nekuti takavhunika tichimanya vanhu vakati Tawaz vakapenga Tawaz hakuna rudo runongoenda mahara saizvozvo chazonakidza manje kune vamwe vasikana vazozvitora personal vakatanga kutotonya takuta zipersonal vakanzi Chido vakafanana naPamela Wai ndo vanhu vane personality imwe chete naChido takasingambozoti vanhu vanopinda mufilling station kudero vanhu vamwe vakati asi uchido wagona nekuti Chido waita sei watobatsira Tawaz vanga vari muri mapesa apa handizvo zvanga vachirwara neheart break vari kumbako saka wagona Chido waita sei wariliva pamwe zvinhu zvachiri pamwe pake secret seiya kuti zvazodini izvo is up to inoku Tawaz zvikanzi nevamwe I don't need a friend like Chido unokupinza unokunyudza I don't need a friend like that sazivo zvikanzi vamwe haisi mhosva yake munhu waita chake ndihombarume vanhu vakatora drama vakarita personal chaichaiyo kutoti ndasingambofunga kuti drama rinoita mapersonal akadero kutoti vanhu ndokutoti vamwe vanhu ndofunga vaitovisualize in real life kuti Chido iwo unosinichire chii zvikanzi manje nevamwe vanhu asiwo zveshuwa nokuhangambogari nokukomana kuita Tawaz ndofunga kuti nekuda kwei vanhu vafunga kuti Chido afana kudana Tawaz zvikanzi ana ngambodana nemunhu akaita Tawaz nekuti number 1 haasi romantic, number 2 hatorina kana text kana please call me chaicho hapana anongowa munhu nje zvikanamwe ndo pure love zvikanzi namwe hakuna pure love yakadero hauindi out hauindi kana kundoryawo kana mengo zvako mustreet haufonerwi kana chitsamba nothing hapana chiri kumboradzwa nani Tawaz chikuratidza kuti shuwa munhu uri muserious onerudo rikanzi nanhu ndo chaiwo rudo rwaitwa kare irgoko hakundi kwakusina foni yekunzi munhu unotexta kwanga kusina zvokuti hanzi ndinozokufonera vanhu vaitongofambirana nemabhazi vachikwira vachidzumwe chikwira chidzika zvichidero iri idrama asi vanhu vazotora vakaisa real life context vamwe vakatanga kutorawo matestimony avo vakati shuwa takapinda unawo nenyakanyaka dzakaita saidzodzo dzekuti mushamwari yako ine kusinicha vamwe vakatiwo ini taivawo nemusikana wandaida zisingamboiti asi musikana wacho wandaida zisingamboiti waingonditira semusitera seiri kuitwa nanokuya ndikapinda mudepression nekuda kwerudo ndakasingambozi kuti ndindo vanhu uchariyekta saizvozvo asi ndinekangoti muepisode 8 Tawaz ndo vakaita man of the moment ende vanhu vakavabhiga zvimwe zvekuvabhiga zviya zvikanzi ndiwe wega shamwari zvikanzi kasikongoti zei zvikanzi asi ziso ratomupamburi ndiri serious munhu ndinogona kuektaria nekuti rakaramba rakarava serious zvikanzi saka pazha apapa vanhu maspeculations mofunga here kuti pazha apa uyu bhiko uya wakasara achinetsa naChido vamwe manje vakatanga kuita maspeculations ekuti uyu unonzani Chido pamwe ngaangodana nabhiko vanhu vakushuvira kuti zvinge zvichibuda saizvozvo asi kuita sokutoti pamwe bhiko wacho unoningostorina kana mainterest ekuti ekunani
kuna Chido uya singazi kuti Chido uri kufarira Tawaz here kana kuti Chido uri kungoita role yake friend yakari ari shamwari yanokuya. Saka tizokuti mu episode 9 vachatiunzira chii mu episode 9 tizoti vanhu nokuti vakutanga kuita ma speculations asi ndichiri ipapo zvakare vakaita se CBZ vakatangawo kuita sei kutorecognize drama riya tikanzi nana plot makouya drama iri rakapenga nekuti rarecognizewa nani ne CBZ chaiye yakatanga kuti itai ma speculations ekuti munofunga kuti noku achawina pakati pa uyu unonzaniko tenda uya unozvidau na Tawaz achawina baby ndiani asatizivi. Tobva ipapo toenda pakuti mudhendo hwavanhu vakatoti veduwe hatitombodi kuzwa tsama yedu nokuti isu tatopinda mudrama nemoise. Pane vamwe futi vazotaura kuti hanzi zvinonakidza kuti rumwe rudhendo rwavanhu vekuzimbabwe vanenge vachisapota vanamani heisti vanani mazita emafirimu akasiyana siyana ayaya ekunze kwenyika, asi drama remunyika mavo chairo vanenge vachiri shuropodza nekurishora vachingoti he hapana he ndizvowo he haiwa he chichichi nekuda kwei musingakwanisi kusapota your own people asi munoda kusapota vanhu vamusingatombozive kuabroad svika nevanhu mumacomments tosapota zvatoda hamuti manikidzi kufarira zvatisingadi tikati satizuki nekuda kwei isu tingoripo pakuita se pakuona madrama nekuita macomments iwaya. Ndo zvose zvakaitika pawadiwa Wepamoyo kuti Tawaz vakaita man of the moment vakambatora simbi iya dzinopisa dzedziya kwakutanga kudzitsenga nemazino achidunga. Ndo zvavakaita Tawaz mu episode 8. Hatizi kuti mu episode 9 vachatiunzira chii, takangomirira tosi takangobatira hana mumaoko tizoti nokuchaita sei vabereki vanoku vachaita sei chichaitika ucharogwa here uchadzingwa here uchadini zvokwadi ko pakamanya iye iye Tawaz uya zvichafamba sei vaenda pashi vachatiza here kuti vachamira kuti vanoku vachaita zvokutevera munhu hatizivi. Ndo zvese ndanga ndauya nazvo mu episode yangu ino yanhasi ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.